Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Nhasi muHarare kudowntown kumatakshop, moto unotyisa wapisa zvitoro zvinosvika 20 mumugwagwa waCameroon. Vazvionera vanoti stock iri worth $50,000 or more yatsva nemoto uyu, kubva kumagrocery, hembe nemaelectric gadgets. Moto uyu wapisa zvitoro zvakatevedzana munguva yemhirizhonga yamboitika nhasi mangwanani. Pakaipa mawani izvezvi pana Cameroon izvezvi kumatakishopu vanhu vakutongotora zvinhu mashopu because pari kutobvira singaite vanhu vakutongoluta one vanhu vari kulutawo. Apo chiutsi change chazara muCBD, veHarare Fire Brigade vasvika vakaedza kudzima moto uyu, asi zvakona n'anga murapwa achida vatadza kuomisa moto uyu usati wapararira pakati pemayuniti akabatana. Mukati menyonganyonga iyi, matsotsi apaza zvitoro zvinoverengeka achiluta zvinhu, magroceries nehembe vachiba apo brigade iri kurwisa moto uyu. Vana muzvinabhizimusi vakati one day varasikirwa zvikuru, vamwewo ndo vapererwa nemabasa zvakonzerwa nemoto uyu.